Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Tinoimba Mwari vari kuropafadzai uye muri kusumudzirwa. Tichiri mumwaka wekusumudzirwa. Bhaibheri rinoti munhu anofanira kunamata nguva dzose. Uye tichinamata rinotikurudzira kuti tinamatire guta ratinogara, kuti rikava nerugare nesuwo tine rugare. Uye rinotikurudzira kuti tinamatire vari pamusoro, vane zvigaro, vanotitonga munyika dzatinogara, vakuru vedu tichivanamatira. Saka nhasi ndoda kuti tinamatire, tichinamatira hurumende yedu, tonamatira tichitenda Mwari nerugare, tichinamatira kuenderera mberi tiine runyararo rwatiinarwo nokuti runobva kuna Mwari. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nerugare rwamakatipa. Tinokutendai Baba, tichiisa hurumende yedu mukati memaoko enyu, tichitanga naPresident nevanovabatsira nehurumende yese, tinovaisa mukati memaoko enyu Baba, kuti zvese zvavanoronga varonge vaine chiedza mukati, varonge vachiziva kuti kuna Mwari, varonge vari murudo rweshoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamata kuti muvape njere, muvape uchenjeri, kuti zvinhu zvavanoita zviite kuti zviratidze chiedza chenyu, zviratidze ruoko rwenyu kune vanhu vese. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba, toti ngavave neutano, uye zvikuru ngavazive Mwari mukati memwoyo yavo, mumwe nomwe agone kupa upenyu hwake kuna Ishe Jesu Kristu, nokuti ndimi mutongi, ndimi munoita kuti vanhu vararame, ndimi munopa chiedza, ndimi munopa rugare. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba. Haleluya. Toda kunamatazve panguva ino, toda kunamata tichitenda Mwari nokuti vanga vachitiratidza kunaka kwavo mwaka uyu wese. Tinoziva kuti nhasi uno ndo panopera zuva ratinoti mwaka uyu wapfuura, asi zvanga zvichitaurwa naMwari zvekusumudzirwa hazvina kupera, tiri kungoenderera mberi. Toda kutenda Mwari kutisumudzira kwawakaita mumwaka uyu wese. Vamwe wakaona kusumudzirwa mumabasa, vamwe wakaona zvakasiyana siyana. Ngatinamate tichitenda. Baba, tinokutendai nokuti muri Mwari makarurama, muri Mwari vanochengeta shoko ravo, uye muri Mwari vanozadzikisa zvamunenge mareva. Muzita raIshe Jesu Kristu tinotenda Baba nokutisimudzira, nokuti iye zvino tasumudzirwa matarisirwo ataitwa, tasumudzirwa mumanzwisisiro atinoita shoko raMwari, tasumudzirwa mune zvinhu zvatinoita zvese, taapa musoro. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba, nokuti shoko renyu kugara kwaro matiri zvinoreva kuti taapa musoro, haticharamba tiri zvatakanga tiri, uye patinonzwa kuti tinenge tichirarama sei kumberi, shoko renyu rinenge richingotisumudza tichienda kumberi. Muzita raIshe Jesu Kristu ndinokutendai Baba nerudo rwenyu, ndinokutendai nechiedza, ndinokutendai nerugare runogara mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Toda kuti tinamate nendimi yezvino. Ngatinamatei takanangana tichitaura zvatiri. Patinotaura nendimi, Mweya Mutsvene anenge achinamata matiri, wachiratidza zvimwe zvinhu zvatisingagone kuona. Muzita raIshe Jesu ngatinamatei. Shiborima marabo baba santa rabo kashika, raimo baba sikeri ya moko zotori makashika, rama sotori bakaramo ko sotori makashika, rabo sotori bakarimoko, ria santa reboko shikeri boko zotori ya makasanta, parimoko tori ya makashaka rimoko zoto, ribo baba santa remoko shika, masiteri ya moko zotori makarabo, zibori moko shikeri ya moko zotori baka santa, haribo baba santa ramoko shikeri ya moko zotori baba, rimo sotori maka santa raboko shikeri moko soto. Haleluya. Tinokutendai Baba nezuva ranhasi, tinokutendai nechiedza chenyu, tinokutendai neshoko riri kuuya matiri, iro shoko ratinodya pamweya, muzita raIshe Jesu Kristu. Panguva ino
tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, topinda panguva yekurumbidza nekuimbira Mwari wedu, tozonzwa shoko raMwari. Mwari wakuropafadzei. Chidzidzo chedu cherhapsodi chinochipiwa namufundisi Kristo Yakilome. Musoro wenyaya unoti wava kugara muumambo hwomwanakomana waMwari. Vakorose 1:18 inoti, vakatisunungura pasimba rerima, vakatiisa muushe hwemwanakomana worudo rwavo. Iwe wakabviswa murima, rima harichagona kukutonga. Wakaiswa muumambo hwomwanakomana waMwari. Mwanakomana uyu ndiye ava kukutonga. Ndiye mwana anodikanwa naMwari zvikuru. Wava kugara muumambo hwavo. Hausi kuzogaramo kana wava kudenga. Mukristu wose ari muumambo uhu. Haachisiri muumambo waSatani. Izvi zvinoreva kuti mukristu haafaniri kusunungurwa kubva kuna Satani. Satani ane nzvimbo yaanotonga, ane nzvimbo yaanogara. Mukristu ane nzvimbo yaanogarawo. Nzvimbo mbiri idzi dzakasiyana. Mukristu anogara muumambo hwomwanakomana waMwari. Nzvimbo iyi iri kure naSatani, ine masimba akawanda kudarika aSatani. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna vaEfeso 2:6. Ndima iyi inotaura pamusoro pedu. Inoti, takasimudzwa pamwe naKristu, tigere pamwe chete nawo. Nzvimbo yatigere iri kumatenga, iri kure namasimba ose, iri kumusoro kwevabati vose, iri harisi dimikira, zvinhu zviripo. Asi mukristu anogona kufunga kuti ari kutambudzwa nemadhimoni. Anogona kufunga kuti anofanira kusunungurwa kubva kwaari. Mukristu akadai anenge abva panzvimbo yake. Mukristu haafaniri kusangana nemadhimoni nenzira yakadai. Anenge afambira kupi? Anofanira kugara muna Kristu. Ndiko kuti agare ari pamusoro pemadhimoni aya. Saka mukristu anofanira kuziva shoko raMwari. Zvakakosha kuti arizive. Haafaniri kuita rokuudzwa nevamwe. Anofanira kunzwisisa rudzi rwake. Anofanira kuziva kuti ava muna Kristu. Anofanira kuziva simba raava naro. Hazvizogoni kuti atye dhiabhori. Iye mukuru kuna dhiabhori uyu. Kuda wangu wasingazivi zvokuita nemadhimoni. Nokudaro unogona kunge wakamboshungurudzwa nemadhimoni aya. Usanetseka. Hauna zvakawanda zvaunofanira kutaura kwaari. Ingotaura uchiti, muzita raJesu Kristu, Satani ibva ipapo. Chirega kuita zvauri kuita, usadzoka pano zvekare. Satani anozotiza, haazodzoki zvekare. Iwe unogona kunge wakazvarwa patsva. Izvi zvinoreva kuti wava kugara pana Mwari, wava kugara naMwari. Simba raKristu ndiro rawava kushandisa. Simba iri rinotonga zvinhu zvose. Ndihwo upenyu hwawakapiwa uhu. Upenyu hwekugara uchikurira zvinhu zveupenyu huno. Rarama upenyu uhu. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vekudenga vandinoda, ndinokutendai. Makandibvisa pasimba rerima. Makandiisa muumambo hwomwanakomana wenyu. Mwanakomana wenyu uyu ndiJesu Kristu. Ndinokutendai. Makandipinza muna Kristu. Kristu inzvimbo. Ndiyo nzvimbo yandinogara. Inzvimbo ine hutano hwakanaka. Inzvimbo ine hupfumi. Yakachengetedzeka. Vanhu vanogara munzvimbo iyi vakapfuma. Vakuru. Satani haachina chake mandiri. Satani uyu ndiro jinda renyika ino. Zita renyu ngaripiwe mbiri nokusingaperi. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaEfeso 2:6 na 1 John 4:4. Tatenda. Taiwana hama yakanaka, taiwana hama ine rudo. Ndiye Jesu wakanaka, wakandifira pamuchi
havakundikani Jesu havakundikani Jesu havakundikani Jesu havakundikana yese ingakundikana asi Jesu havakundikani Jesu Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Tinoimba nokuziva kuti muri kufara kwese kwamuri. Kisimusi yapedo. Makorokoto tapinda muna zvita. Haleluya. Tava muna zvita. Nguva yekuzorora kune vazhinji yasvika ndonguva inowanzotarisirwa navanhu iyoyi. Haleluya. Kana vari kumamisha ameno kuda zhizha renyu rauyawo kana mvura yakanaya. Amen. Asi tinofara kuti tanga tine gore rakanaka, ranga riri gore redu rekukura tichitekeshera zvinhu zvedu zvichibudirira zvichifamba zvakanaka. Ranga riri gore rakatinakira, richiri gore rakatinakira. Kana pane zvimwe zvanga zvisati zvaitika mumwedzi 11 chete yapfuura iyi, usaora mwoyo. Pamwedzi mumwe chete iwoyu wasara watava nawo panogona kuitika zvakawanda uye pachaitika zvakawanda. Zvawanga uchishuvira zvichaitika uye zvazadzikiswa. Amen. Haleluya. Ndo upenyu hwechikristu. Upenyu hwechikristu hahunzi nguva yapera. Nguva yapera kudaro pembeyarira. Zvako zvidungu zvinogona kuuya zvakatowanda ukakunda, ukatungamirira. Haleluya. Bhaibheri rinotaura pamusoro paRazaro. Jesu akaudzwa pamusoro paRazaro. Razaro achirwara. Zvanzi Razaro akurwara, shamwari yenyu yakurwara. Jesu havana kumanya-manya vachiti regai ndimanye ndinomuona achiri mupenyu. Aiwa. Vakaudza vadzidzi vavo vakati aiwa. Razaro wanzi unorwara uyu. Asi hatisi kumhanya-manya nenyaya yacho. Ndokuchitouswa zvikanzi Razaro uya watofa. Zvikanzi ndopavachizosimuka vakaenda. Vakasvikako Razaro namazuva 4 avigwa. Asi Jesu havana kusvika vachipaparika vachinetseka. Havana kuti yadeuka haichagoni kuorerwa. Havana kumbodaro. Vakasvika vachingomutsa munhu. Vakanga vatoudza vadzidzi vavo zvikanzi kurwara kwaRazaro uku hakusi kuchamuuraya. Asi akazofa vakashati hazvino zvamaiti haasi kuzofa wazofa wani. Kureva kuti Mwari havana zvinonzi kwai nguva yapera. Mwari havana izvozvo. Chero kufunga kuti yadeuka haichagoni kuorera, Mwari vanoorera. Amen. Saka mumazuva mashoma egore iwaya atasara nawo, Mwari vanogona kukubatsira kuwana zvinhu zvawanga uchitsvaka gore rose. Zvinogona kuuya zvichimanya, zvinogona kuuya nenzira inokushamisa, uye zvichatouya nenzira inokushamisa. Ndosaka wakateerera mashoko iwayaya. Kana inga iri mari yawanga uchitsvaka iri kuuya ichimhanya. Haleluya. Kana kwava kuri kuporeswa, kana wanga uri utano hwakanaka hwanga uchishuvira, huri kuuya huchimhanya, uchangomuka zvinhu zvako zvakanaka, uchangomuka muviri wako wakasimba. Ndo zviri kuitika kwauri kana wakateerera kumashoko angu iwaya. Haleluya. Asi semazuva ose ndoda kutenda mutungamiri wedu mufudzi Kristo yaKilome vanotipa mukana wekuti tisangane saizvozvi tichinamata pamwe chete, tichidzidza mashoko iwaya akadzama, tichiwana mashoko echiprofita anobva kuna Mwari. Mashoko iwaya atiri kutaura mashoko ari kutaurwa naMweya Mutsvene kwauri. Sokutaura kunoita Bhaibheri, ane nzeve ngaanzwe zvinotaurwa noMweya kwaari. Haleluya. Amen. Tanga tiri kutaura mumasvondo 2 apfuura, tanga tiri kutaura pamusoro
tichida kusimbisa kuti muzvipetsika yokudzidza Rhapsody ratinokutumirai. Dzidzai kuda munoriwana panhare dzenyu, kuda munoriwana ari mabhuku akanyorwa, kuda munorinzwa richiverengwa kana pamhepo paredhiyo chaipo chaipo. Rauya saizvozvo rigarirei pasi muridzidze. Takatanga nokutaurirai kuti Hosea inotitaurira kuti vanhu vangu, ndiMwari vaitaura kudaro, vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokusaziva. Chinopa vanhu kushungurudzwa muupenyu kusaziva. Pane zvimwe zvinhu zvavasingazivi. Ukaona zvinhu zvako zvisiri kufamba zvakanaka, usaswera uchipumha vanhu vakawanda wanda. Ziva chinhu chimwe chete, pane zvinhu zvausingazivi. Asi kuda ungabvunza kuti ako kana ari nhingi wakandichinyira, kana ari nhingi ari kundikanganisira, hongu munhu iye anogona kunge aripo ari kukuchinyira, asi chiri kuita kuti zano rake rokukuchinyira rishande imhaka yekuti pane zvausingazivi. Deno wanga uchiziva zvinhu izvozvo, mazano evanhu vanoda kukuchinyira nokukanganisira angadei asingashandi pauri. Haleluya. Saka ungadero usiri kuchema nomunhu, deno wanga uchiziva. Saka ndinovimba kuti kubva patatanga kutarira zvidzidzo izvozvo, manga muri kukoshesa marhapsody enyu, zvidzidzo zvenyu zverhapsody, pamwe chete nezvidzidzo zvatinokupai pamunamato uno. Ndoda kukurudzirai zvekare kuti zvidzidzo zvatinokupai pamunamato iyoyi patinosangana, musangoteerera mobva maisa parutivi mopfuurira mberi. Aiwa, dzokerai kwazviri. Ndorangarira kuti mwedzi wapfuura takava nenguva yatakadzidza pamusoro pemipiro. Dzidziso idzodzo hadziori, hadziperi nenguva. Dzokerai kwadziri munozvidzidza zvekare. Indai munoziteerera zvekare, murambe muchidzidza. Musangofunga kuti kana makazinzwa kamwe chete makatoziva zvese zvakataurwa ipapo. Pamunodziteerera, mweya mutsvene vanoramba vachitaura kwamuri. Ndo zvinoita shoko raMwari. Shoko raMwari mudziyo unoshandiswa naMwari kutaura newe. Zvakafanana nendima dzatinoverenga mubhaibheri. Hauti John 3 ndima 16 ndinoiziva. Ramba uchiiverenga. Pose paunowana mukana ivhure uiverenge. Chero uchiziva nomusoro imboivhura uitarire uione nameso uchiiverenga. Ngainyoreke mupfungwa dzako nokuti unoramba uchiitarira. Uchazoona kuti pose paunoitarira uchiiverenga, mweya mutsvene vane zvimwe zvitsva zvavanotaura kwauri, zvinobuda kana zvinofemerwa nendima iyoyo. Saka paunenge uchidzidzawo uchidzokera paminamato yedu yemazuva akapera yatanga tiri kupai, mweya mutsvene vanofemera zvimwe zvitsva mauri. Pane zvimwe zvinogona zvaunogona kunge usina kunzwisisa musi wawakamboiteerera, zvinogona kuuya zvikajeka mukati moupenyu hwako. Haleluya. Regai ndikuverengerei ndima 2 Timoteo 2 ndima 15. Ndoda ngokukurudzirai nayo ndima iyoyi. Kwanzi mubhaibheri randinaro pano noti kwanzi, shingaira kuti uzviratidze kuna Mwari uri wakatendeka, mushandi asingafaniri kunyadziswa, anonyatsoruramisa shoko rechokwadi. Haleluya. Mamwe mabhaibheri echirungu anoshandisa shoko rokuti kwai dzidza. Dzidza shoko raMwari, dzidza bhaibheri rako, dzidza shoko raMwari kuti Mwari vakuzive somunhu wakatendeka. Saka ndima iyi inotikurudzira kudzidza. Ndo zvatanga tiri kudzidzisana nokukurudzirana. Dzidza shoko raMwari. Zvipe nguva yokudzidza shoko raMwari. Usangodzidza nyambo dzaunotumirwa neshamwari panhare yako. Kuna vamwe vanozviita izvozvo, haadarikwi nenyambo. Dzikauya unotoivhura chete aierenge. Nyangwe ukauya uri mufananidzo riri vhidhiyo richitoda mari yakawanda, unotoisa mari munhare yake kuti aturunure vhidhiyo iyoyo arione. Hazvikubetsere, hazvivandudzi upenyu hwako, unongoseka worwadziwa mbabvu zvogumira ipapo. Shoko raMwari ndo raunofanira kungwarira. Kwanzi dzidza, Mwari vakuzive somunhu wakatendeka. Kana usingadzidzi shoko raMwari, Mwari havakuoni somunhu ane shungu navo. Ungataura hako uchiti Mwari ndo namba 1 yangu, Mwari hapana anokurira Mwari muupenyu hwangu. Asi kana usingadzidzi shoko ravo, hausi kuvakoshesa. Ndo zvatiri kuratidzwa ipapo. Saka ndoda kusiyirai chitsvambe ichochi, ndoda kusiyirai kurudziro iyoyi yokuti mudzidze
shoko raMwari. Endererai mberi patinowana Rhapsody. Kana ukarishayiwa, ritsvake kushamwari dzako, ritsvake kwatiri, kune vanokusikutumira vacho, varangaridze, ko nhasi mandidarika zvaita sei, nditumireiwo ndiwane Rhapsody iri. Uye takakuudzaiwo kuti ane dzimwe nzira dzokuwana Rhapsody iri dzaunongoriwana wega usina waunonetsana naye. Unogona kungowana Rhapsody rako panhare yako. Mukateerera panopera munamato uno, mucharayirwa kuti munowana Rhapsody iri sei. Haleluya, amen. Asi takataura zvekare kuti svondo ino isvondo yedu yokutanga kwomwedzi waZvita, kureva kuti isvondo yesungano, isvondo yatinopa mupiro yedu yesungano. Takatotaura zvakawanda pamusoro pemupiro, tikati mupiro chinhu chinopiwa kuna Mwari. Hapana kunamata kusina mupiro mukati. Ukangova munhu anongonamata zvokukumbira Mwari, denomanditira zvakati, denomanditira zvakati, pasina chako chinobuda mauri chichiinda kuna Mwari vacho, aiwa, ukama ihwohwo hahuiti, kwai chindiroenda chindirodzoka navamwe. Haleluya, ndo zvaunoitawo. Saka usangova munhu ane mbiri nomukurumbira ungokumbira Mwari nongoswera wakanga wagarira pamusuwo uchidenomanditira zvakati. Iwe uri kuitawo chii? Kwai uya nomupiro wako, musauya musina chamakabata. Haleluya, tevedzera murayiro iwoyo, tevedzera murayiro iwoyo, ndowapamweya. Amen. Saka toda kuti pamwenyu kana mamakatogadzirira nzira yekupa nayo mupiro iwoyo, takatokuzivisai nechekare, uye panopera panouya munhu achauya kuzokutaurirai zviziviso achakuudzai kuti munoupa sei. Haleluya. Uye zvekare ndinoimba kuti manga muchizvinyimba zvokudya pamwe chete nesu, tichinamata, tichitenda Mwari pamusoro pomwedzi watabuda wambudzi. Tava muna Zvita, taakutopedza gore, tatonangana neimwe Christmas. Vanoverenga maChristmas, wapedo nokutodya imwe Christmas iwe. Haleluya. Saka makorokoto makuru iwayo andinoda kukorokotedza nawo. Haleluya, amen. Zvekare ndoda kurangaridzai kuti mufudzi Kristu ari kuzotipa shoko rechiprofita romwedzi iwoyo waZvita. Saka garai makateya pasvondo rinotevera iri, tikuzivisei pamusoro pechiprofita ichocho. Asi nhasi zuva redu zvekare ratinodya chidyo, saka ndinovimba kuti manga makagadzirira kuti tidye chidyo ichi pamwe chete. Haleluya. Regai ndikuverengerei ndima yatinogara tichishandisa patinodya chidyo pose pose. 1 vaKorindo 11 ndima 23. Kwanzi nokuti ini ndakagamuchira kuna Ishe icho chandakagamuchidzawo kwamuri, kuti Ishe Jesu neusiku hwaakatengeswa wakatora chingwa. Zvino wakati avonga akamedura ndokuti, torai, idyai, ichi muviri wangu unomedurirwa imi, izvi itai kundirangarira. Haleluya. Saka ndoda kuti mutore chingwa ichocho tichiropafadze, tichitenda Mwari pamusoro pomuviri waKristu wakamedurirwa isu. Fudzi Kristu anotidzidzisa vachiti kumedurwa kwechingwa ndo pane simba racho, ndo pane nyaya yose, ndo kwakakosha. Saka regai tinamateko zvino. Baba, tinokutendai, tinokutendai nokuda kwaJesu Kristu makatitumira. Jesu, tinokutendai nokuda kwomuviri wenyu wakamedurirwa isu, kuti tiwane rugare, tiwane upenyu husingaperi, tiwane kuregerwa kwezvivi zvedu, tigone kuitwa vana vaMwari, tigone kuitwa zvisikwa zvitsva. Nhasi tava zvisikwa zvitsva, nhasi tava vana vaMwari, tava verudzi rwaMwari, tava neropa raMwari. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Ndonyengeterera muno muMwari kubatana neni pachidyo ichi nezita raJesu Kristu. Notaura kuporeswa kwake paanodya kudai, nokuti wakaporeswa nokuda kumedurwa kwomuviri waKristu iwoyo. Notaura utano hwakanaka maari nezita raJesu Kristu. Haleluya, amen. Haleluya. Saka torai chingwa ichocho momedura, modya muchitenda Mwari. Haleluya. Kwai saizvozvo mukombewo shure kwekurayira akatora mukombe achiti, mukombe uyu isungano itsva muropa rangu, izvi itai nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira.
nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaIshe kusvikira asvika. Haleluya, amen. Tikada kuti titore mukombe uyu tunamata toropafadza. Baba, tinokutendai nokuda kwaropa raJesu Kristu rakadeurirwa isu suka zvivi zvedu nokutiita vakakodzera kuti tizvarwe patsva tive zvisikwa zvitsva. Ndinokutendai nokurumbidzai toropafadza mukombe uyu. Tisaura kuti mumwe nomwe anoumwa kana pane zvivi zvaanga akaita zvinoregererwa, zvinosukwa nezita raJesu Kristu. Tinopemberera upenyu hutsva hwamakatipa. Patinomwa kudai uye tinoparidza rufu rwenyu muzita raJesu Kristu, amen. Haleluya. Zvakanaka inwai, ngatingotenda Mwari pamusoro pechidyo ichochi. Baba, tinokutendai. Jesu, tinokutendai nezvamakatiitira nemukana wamakatipa wokuti tikone kuwadzana nemi tichidya chidyo ichochi, tichidya muviri wenyu, tichinwa ropa renyu. Tinokutendai noutano hwatinowana, kusukwa kwezvivi zvedu muzita raJesu Kristu. Tinofamba nokurarama sevanhu vasina zvivi nokuda kwokuti makazvibvisa imi, makazvisuka muzita raJesu Kristu. Ndonamatirai zvino umwe nomumwe wabata neni pamunamato uyu ndichimuropafadza, chitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Watanga mwedzi wazvita muzita raJesu Kristu. Zvinhu zvese zvanga zvisina kubudirira mumwedzi yose yapfuura zvinobudirira mumwedzi uno wasara nezita raJesu Kristu. Zviro zvomwoyo wako zvinoitika, zvinopiwa kwauri muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. Haleluya, amen. Zvakanaka, Mwari vakuropafadzei moramba makatiteya. Musvondo rino tikuudzei shoko rechiprofita. Tabuda mumwedzi watakaudzwa, mwedzi wokusimudzirwa kwedu, asi kusimudzirwa kusati kwapera kuri kuenderera mberi. Mwari vakuropafadzei, amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai, amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEco Cash, rovai namba *151 *2 *5 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEco Cash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Musi wa7 Zvita tichange tichipemberera zuva rekuzvarwa kwemutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakilome. Senzira yekupemberera kubva musi wa1 kusvika 6 Zvita tichange tichibatsira vanhu munharaunda dzedu. Saka tsvakai vanhu vamungabatsire munzvimbo dzamunogara. Munogona kupa zvekudya kumhuri dzisina zvokudya, kubatsira vachembera kuita mabasa epamba, kushanyira varwere muchivasimbisa, kubatsira zvikoro kana zvipatara zviri munzvimbo dzamunogara, kana kungofadzawo vavakidzani venyu nenzira dzakasiyana siyana. Zivisai vose vamunenge muri kubatsira kudai kuti muri kuita izvi senzira yekupemberera zuva rekuzvarwa kwemufudzi Chris. Zvekare muvakoke kuchechi.
Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo naMufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro chitatu nechishanu masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyangwe musiri paWhatsApp pamnhare dzeEconet rovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Soko e upe, au ya mutao.